kuyenda panzvimbo dzese gadziriro yangu pasi pano ndekuyenda lune Baba ini andizochii aimanditora kuyenda panzvimbo dzese Hallelujah, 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 hama dzangu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Tinokudza Mwari, nyama nemweya zviri pamwe chete. Tichisanganidzwa zvakare nhasi rimwe zuva takapedzisira kuonana svondo rakura. Tichiparidza shoko evhangeri, tichishumira Kristo. Tinotenda kuti muri utano kwamuri ikoko kumativi mana enyika. Tinotenda kuti mune mufaro rugare rwaMwari ruri kukuteverai. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei mativi mana ose. Ngava kupi nekupi kwamunova muri, nokuti nyika ino chitsiko chetsoka dzake. Hakuna akawanda Mwari, uye hakuna ungakwanise kupukunyuka pakuparadzwa kuchauya nekuguma kwezuva. Iro zuva rinonzi zuva rekugera kwameno, zuva huru raJehovha rekuguma kwenyika. Naizvozvo gadziriro inofanira iri pamumwe nemumwe. Mumwe nemumwe anofanira kunge akagadzirira. Hakuna munhu ungapinde kunonyora maexamination asina kugadzirira. Asina kumbobva akangogadzirira kana kuverenga nezveexamination ari kunonyora. Anoenda onofoira ikoko. Hakuna chinozivikanwa. Vanomaka vanobva vanyora kuti 0, obva vanyora kuti simi. Zvirava kutoti simi zvirava kuti kune shangu dzako dzaunosanganidzwa nadzo. Zvino kana vadzidzisi vachikupai mubvunzo, vanokupai mubvunzo wezvamakadzidza nezvamakadzidziswa, vachiva vaine tarisiro yekuti munofanira kunge maakuziya zvamakadzidziswa naiye mudzidzisi. Saka vaya vanogara vachinyora maexamination, akava ma-O level, akava ma-A level, mubvunzo chabvunzwa ipapo mubvunzo wezvamakaita. Hakuna anobvunzwa mubvunzo wezvamasina kuita, asi anobvunzwa mubvunzo wezvamakaita. Zvimwe chetewo nekuguma kwenyika. Mumwe nemumwe anofanira kunge akazvigadzira, mumwe nemumwe anofanira kunge akagadzirira zuva rekuguma kwenyika. Zuva rekuguma kwenyika izuva rekuguma kweupenyu hwemunhu pano panyika. Kuti munhu anobhadhara polisi yekuti kana azofa achazovigwa nanhingi, ozotakurwa neburial society kwanhingi, onofambiswa mapepa ake kwanhingi, obva aendeswa kunoradzikwa kwanhingi. Munhu anenge akazvironga zvese izvozvo anoronga zuva rake rekuzorora kwenyama, asi achitadza kuronga zuva rake rekuzorora kwemweya. Nokuti mweya ndiwo usina nzvimbo yekugara, asi nyama yako yakatowanerwa nzvimbo yekugara, asi iyo ndiyo yaunoitira maplani akanaka ekuti ichazofamba sei kana ichinge yazorora. Asi mokanganwa mose kuti munofanira kuita plani yekuti mweya uchafamba sei kana tichinge tazorora. Saka mumwe nemumwe anofanira kunge aine gadziriro yaanozviitira. Gadziriro yacho inouya neshoko evhangeri yatinokuparidzirai. Tiri kukuparidzirai kutendeuka, tiri kukuparidzirai kuti mumwe nemumwe ngaapinde mumunda make, munda waJehovha, asakurire pake ndima yake aisakurire. Hakuna mumwe achasakurirwa yake ndima, nokuti iye pamane mari, nokuti iye pamane kona kutaura, nokuti iye murefu, nokuti iye mupfupi. Mumwe nemumwe ane yake ndima yaachakura ari oga, yaachapinda mumunda maJehovha agosakura. Mumunda imomo anofanira kupa zvisakurira, nokuti muridzi wemunda achazoya achibvunza kuti wewe wakabata ndepapi, yako ndima yawakasakura ndeipi. Zvobva zvaiswa pachena. Zvino kana muimbi ari kuimba paiye muimbi muparidzi akati zvino nyama nemweya kana zvoparadzana, iwe hauzotyi here kuenda kudenga kwamunoda? Ipapa tikati sumudzai maoko, vangani vada kuenda kudenga, maoko anoti tasharara kudenga, vanhu vada kuenda kudenga, hapana ada kusara. Vanhu vose vada kuenda muushe hwaMwari, vanoda kubata ushe hwaMwari, vada kugara mahuri, asi hapana ada kuhushandira. Hanzi nekuti takabarwa nenyasha, tichangopinda nenyasha, asi nyasha dzacho dzinoshandirwa.
nyasha mahara zizhinji dzakadururo asi dzinofana kushandirwa nekutenda, nokuti kana kusina kutenda hapana anopinda. Uye kutenda kune mabasa anoteera kutenda anotsvagwa mumunhu kuti arimo here, pabva patsvaga shoko rake Jehovha kuti ririmo here, rudo rwaMwari rurimo here, kururamiswa kwaMwari kurimo here, munhu wakapona here uyu kana twakangotendeuka. Ndakutendeuka nekupona zvinhu zvakasiyana. Nhasi vanhu vanotendeuka, zuva nezuva vanhu vanotendeuka, asi vashoma vakapona. Tavanopona ndeava vanoti kana vatendeuka vadzokere kumashure, kana vazi zvaMwari izvezvizvi vanobva vagara pane izvozvo, vobva vati pane zvaMwari hatibvi kusvika Ishe achiuya. Kwete zvavanhu vanoshanduka mavara avo kana vachinge vasangana nenjodzi kana netsaona kana nemafaro, vanosangana nezvinhu zvakasiyana-siyana, vobva vashanduka kubva panzira yaMwari, vobva vaita nzira yavo ivo vachifungidza kuita zvakanaka. Zvino muchagadzirira here? Muchagadzirira sei? Munofanira kuti mugadzirire, mumwe nemumwe ogadzirira yake ndima. Mupinda mumunda maMwari, mumwe nemumwe ozvisakurira munda wake, achikura pake panzira achifamba saizvozvo. Ndinokudza Jehovha Mwari waIsraeri, iye wakagara pamazuva ake, iye unogara nokusingaperi, iye wakasika denga nenyika nezvose zviri mairi, iye wakatipa Ishe wedu kuti atifire atipe upenyu husingaperi, iye akatitendera tidzokere zvagare muushe hwake. Naizvozvo Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu wakazvipira iye nyama yake neropa rake kuti ripiwe sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Zvivi zvakaiswa panyama yake ikaroverwa padanda, asi iye wakamutswa nemweya waMwari akadzokera zvakare kudenga nemuviri wake. Naizvozvo wakazvipa sezvipiriso zvinonhuhwira. Gwayana raMwari rakapiwa pamberi paMwari, Mwari akarigamuchira kuti zvivi zvavanhu zvidzikinurwe. Naizvozvo wakatidzikinura Ishe wedu. Ani nani anotenda kuti ndiye Ishe, ani nani anotenda kwaari achava noupenyu husingaperi. Tinotenda kuna Ishe wedu kubva zvino nokusingaperi. Amen. Tinokudzawo Ishe Kristu Jesu, tinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, munyaradzi watakapiwa, tikakumbirirwa naIshe wedu kunzi ange ari pano, kuti nyangwe tikasara tiri toga, hatingakwanisi kukunda nyika, hatingakwanisi kukunda muchinda wenyika ino, iye Satani diablos. Asi panotoda mweya waMwari kuti auye atipe simba, atidzidzise, agare matiri, atitsiure, atiumbe pane zvose, kuti zvose zvaanotidzidzisa zvinge zvichibva kuna Baba, zvose zvaanotitaurira nekutirayira arayire kune izvo zvaakaona nezvaakadzidza kubva kudenga kuna Baba. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Azati ari Holy Ghost, azati ari Dambreta kana kuti P, azati ari mweya wakafa kana akamuka, asi ari mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, akabva kuvapenyu, akararama kuvapenyu, akauya pano panyika uye achiri mupenyu. Iye ndiye anoziva kudenga, ndiye achadzokera kudenga, ndiye ane simba, akapiwa simba rekumutsa waanoda, ndiye akapiwa simba rekuzarura shoko evhangeri yaMwari pamunhu, kuti munhu kana achinge anzwa shoko evhangeri yaMwari inogara pakadzikadzika kwemwoyo wake, ndiye mweya mutsvene waMwari anogara pakadzikadzika kwemwoyo wako kuti ugamuchire shoko reruponeso. Saka mweya mutsvene waMwari ngaabatwe noutsvene hwake uye ngaakudzwe noutsvene hwake. Ani nani anotuka nokumhura mweya mutsvene waMwari, munhu iyeye haambofa akaregererwa kana kupi nekupi zvako. Munhu iyeye watotongwa, anofananidzwa nomunhu unozvitora upenyu hwake, munhu unozviuraya upenyu hwake, munhu anozvidambura upenyu hwake otaiwa ina njata zvekurarama panyika dzino, obva anomwa mushonga, kana kuti obva azvisungirira, kana kuti obva azvikanda mumotikari dziri kupfuura kuti afe zvake. Munhu iyeye anofananidzwa nomunhu watotongwa, haachatongwa, watongwa kare, nokuti wazvipa iye simba pamusoro peupenyu hwake, akaregedza kupa Kristu iye muridzi wemweya. Saka munhu iyeye wakafananidzwa nomunhu watuka mweya, nomunhu wamhura mweya. Zvino kuzvikudza kuri kupiko? Kuzvikudza kwacho kunototangira pakuti munhu anofunga pfungwa dzekuzviuraya. Pfungwa dzekuzviuraya kutori kuzvikudza kukuru ikoko. Ndamweya iwoyo wakutaura kuti ngaufe, hausatori mweya wako iwewe, une muridzi mweya iwoyo. Ndiwo mweya wakaita kuti Satani atambudze marudzi, achitambudza marudzi kuti mweya iwoyo autore uite wake. Iwewe ndiwo unobva taiwa, hauzatori waSatani, hauzatori waMwari, asi ndewangu. Obva wazvitorera mweya wako kuti ndewangu inini, obva waita zvaunoda iwewe. Mweya wako wakapa hauzivi, mweya wako wakagadzirirwa hauzivi.
zvose izvozvo kwauri hazvina basa. Asi iwe Jehovha washora dare, Jehovha washora Mwari, ukashora dare rekudenga kuti aiwa mweya vakandipa ndewangu, hauzi wenyu Mwari. Kuzvikudza ikoko, hapana kuzvikudza kunopfuura ipapo. Musave vanhu vanozvikudza, musazvikudze pazvinhu izvi, musazvikudze pakunamata Mwari, musazvikudze pamwe chipi nechipi zvachamunoita, musazvikudze zvininipisei pazvose. Hanzi nyama iyi haina kukosha here kudarika mucheka wamunoisa pamusoro payo. Nyama iyi haina kukosha here kudarika mucheka uyo wamunoisa pamusoro pawo. Asi varipo vanokoshesa izvozvi mucheka, asi mucheka unodhura, ndakautenga kwakati nekwakati nekwakati. Mucheka iwoyoyo ndo vanokoshesa kudarika mwiri wake, asi mwiri wake anga akanyora matatu. Temberi yaMwari iyo, temberi yaMwari inovhenganiswa nezvakaipa. Temberi yaMwari inonyorwa matatu mwiri wese, asi achikoshesa nhumbi iri kunze kuti kana iri yewaiti haifanire kuva ine ruvara, haifanire kutindivara. Anonotenga jiki oinyika mujiki kuti irambe ine kawaiti kavo. Akangoti manikano oona kupukuta sheti yangu nyowa yewaiti yaendwa nezvinhu zvakuistenda, zvingava zvimadhiringi, zvingava zvimasuku zvamunodya, zvingava zvimasadza zvamunenge muchidya muzvimadzero. Asi ikangodonherwa nekadonho chete, munhu auda kutoikwesha hanzi yakodirwa jiki. Asi anokoshesa nhumbi yake, achikoshesa mucheka wake, achitadza kukoshesa nyama yake yaakadhirowa matatu wasingapere. Jehovha akati, ndini Jehovha Mwari wako, usambofa wakazvinyora ruvara rupi pamuviri wako, nokuti izvozvo zvinondinyangadza. Ndopaunona Mwari famba akanyorwa matatu muviri wese. Itemberi yaMwari iyoyo, Ishe achida musere kuti miviri yenyu itemberi yangu. Asi mwiri iwoyo ndo wamunonyora matatu, ndo wamunosvibisa. Kuzvikudza futi iko, kuzvikudza kuri kuumbikwa kwamuri. Imi rudzi rwekuzvikudza. Kuzvikudza kwenyu ndo kuchaita kuti muve vana vegehena nokusingaperi. Kana nguva yakwana yekutorwa kwavanhu, iwewe unotenda here, iwewe uchitemba kuti iwe unopinda pauri papa. Tukafa nhasi iwewe unotopinda. Nezuro wakaitei, marwezuro wakaitei. Tisikade kutaura kwese kure kwese, tiri kutaura zvinyoro izvezvi, zvinyoro izvezvi, kuti izvezvi wakaitei. Saturday nhasi uri kurongei iwewe. Nezuro chaiyo wakarara kupi? Marwezuro chaiyo wakarara kupi? Waitei ikoko? Zvino tikati siudzai maoko ada kuenda, maoko anoti chacharara mudenga, asi kana taakuti ndianiko une kodzero yekupinda, ndianiko akapona pakati penyu, maoko ese anodzika pasi. Ndiyo hondo yatiinayo panyika dzino, ndiyo hondo yatiri kurwisana nayo panyika dzino, nokuti vese vanodana kuti Jesu havazati vari vake, vese vanodana kuti Ishe havazari vari vose achapinda. Kururama kwaMwari kunofanira kuwanikwa muvanhu, rudo rwaMwari runofanira kuwanikwa mumunhu. Kana munhu ane rudo rwaMwari, rudo rwaMwari nenyasha dzaMwari dzoiswa pakadzika pemwoyo wemunhu, munhu mabasa anoita anofanira kuita mabasa akakwana semunhu akakwana. Kukwana kwacho kuita sei? Kukwana kwacho kunotanga nekuzvininipisa. Ndo chekutanga, kutanga nekuzvininipisa. Sazvikudze pachinhu chipi nechipi zvacho. Vamwe vanofunga kuti kuzvikudza hakuda kubatwa kunzi iwe ndiwe minga, ndiwe bhozina redu. Kwete, kuzvikudza kunotanga pakuramba kunamata Mwari zvachose. Namata mapostori, zvakunamata handidi, ndichazonamata nguva yachinge yakwana, ndichazonamata ndichinge ndaroora, ndichazonamata ndichinge ndaroorwa, mumwe achiti ndichazonamata ndichinge ndaita mari. Izvozvi kutsvaga mari, nekuita zvemari anofa achitsvaga mari. Ofira ikoko achitsvaga mari, ambofa akaiwana. Akakuudza kuti iwe uchaiwana ndiani? Mwari akati iwe uchafa uri rombe. Iwe watida kufa utsvaga mari. Iye Mwari azati aiwa hapana kuri kuendwa. Uyu haafa akaibata upenyu hwese. Ndava noziva Mwari kuti uyu akaibata, uyu anoita wese pane zvaari kuita. Vanowanda excuse, havashaya excuse vanhu vacho. Unozwa Mwari achiti aiwa inini ndakasiya fodya, asi zvokunyepera Mwari handidi.
nokuti ndakupota ndichiti ndikasiya ndodzoka ndazongodzoka kawani. Saka izvo zviti ai munisiyai ndakadaro adowanda ari kuzvikudza ikoko. Kana wada kutendeuka munhu anotendeuka. Chiko chinokutadzisa wakazvarwa uchiyamwa here iwewe fodya. Kana wakayamwa rakakupa upenyu wakayamwa iwewe rakakupa upenyu ukakura kusvika pauri apa black label rakagadzirwa kudheuta uko nechimwe chimurungu chakabva kuAmerica kuUK uko chikaisa zvidoro zvavo uno vakaisa mubhodhoro iyo ndo raunoti iwe haungoni unamata nokuti raiswa mubhodhoro nema7 days nezvakaora zvinenge zvakaora ndozvamunoda kuisa mumwiri menyu. Mwiri wemunhu unopinda zvipenyu asi iwe unoda zvakaora nezvinodhaka ndozvamunoda kuisa mwiri wako kuzvikudza futi ikoko. Sasa inini ndikasatomwa doro ndodedera aiwa uri murwere iwewe ufana kuona chiremba kwete kuzanzi unofana kudzokera kudoro kuti upore nokuti doro haisati riro rakakupa upenyu nokuti dai riro rakakupa upenyu dai vachete takawa tichipota chienda kudheuta kunopiwa mablack label kuyamwisa acheche redu asi rakatonyorwa kunzi no under 18 zvichiramudzayo iri rinotobatwa nevanhu vakunze vakuziva zvavakuita vakuzvipira decision yekuti ini ndada hangu zvekudhakwa ndakuda hangu zvekuparadza mwiri wangu nemalivha angu ndozvada kuudani ini zvokunamata Mwari. Varipo vamwe vanoti ako kumwa doro kune ini kunamata ko ndinonamata hangu ndinomwa hangu doro pakati apa asi kana yazandi ndinonamata Mwari kuchechi. Mwari anondiregerera nokuti Mwari anoregerera mwoyo. Mwari ndewe mwoyo. Kutaura kwenyoka iko taura kwemunyengeri taura kwemunhu asina kutendeuka. Iro shoko richiti musabatwa nechipi kana chipi nechipi zvacho asi batwai nemweya mutsvene waMwari. Imi muda kubatwa nedoro, muda kubatwa nengoma, muda kubatwa nehistariti, muda kubatwa imimi nebhodhoro paudu ndona muda kubatwa naro, muda kubatwa nembanje zvose zvinobata muda kubatwa nazvo. Izvo zvanzi kuti vakupema kwenzichi boots mushonga weboots izvezvi kiwi iyo kiwi yedu yeZimbabwe vakupema kiwi kuti vabatwe chete. Vamwe vakupema spirit kuti vabatwe chete. Mushonga wechikosoro vari kuutora iwe kuti vabatwe chete vatsvaga kubatwa asi vanobatwa nezvenyika zvinodhaka zvinouraya achitsvaga kubatwa nemweya mutsvene waMwari. Batwai nemweya mutsvene waMwari kwete kubatwa nezvinodhaka nezvinouraya. Kuzvikudza futi ikoko kuti munhu anosarudza kubatwa nezvisina maturo pazvenyika ino vachitadza kutya Mwari. Ndashoko kana rataurwa naMwari nderazvokwadi harizati remahumbu riri remahumbwe harizati riri rekunyepa kana kunyeperana kana kutandadzana. Kana Mwari akataura zuva kuti iwe zuva uchabva kumabvazuva uchienda kumavirira hapana kana one day rataurwa kuti zuva akaregedza kuita izvozvo. Zvino kana zuva chaiye achitya zuva chaiye achiteedzera kutaura kwaBaba chinotadzisa vanhu chii kuteedzera kutaura kwaBaba? Kuzvikudza ikoko. Adhamu ripi? Adhamu anonohwanda mumunda wenzungu akanohwanda pamberi paMwari akanyepera Mwari akaramba akanyarara ipapo kunzi Adhamu uri kupi? Kuzvikudza ikoko. Hapana chakavanzika pamberi paMwari pauso hwevanhu. Zvose zviri panyika ino zviri pamaoko ake. Zvose anoona, zvose anoziva. Kasi wadya muchero kana Adhamu? Mwari anobvunza ngasiri kuziya ake asi Mwari ari kutoziva kuti Adhamu wadya muchero mukomana. Asi wadya muchero naAdhamu Mwari anoziva kuti achanyepa here mukomana akabva anyepa. Mukadzi wavakandipa Ishe tira andidyisa muchero saka akabopu akadyiswa. Kunyepa kuzvikudza ikoko Mwari ndokwaitadza kuti aone kuti mukomana ane kuzvikudza here. Nokuti dai asina kuzvikudza akazvininipisa akabva kuti Mwari wangu ndiregerere iwe ndatadza nditora murayiro wenyu makati sadye muti asi tadya pamuchero wemuti. Mwari ozati aiwa mukomana atadya ake muchero asaneka kuzvininipisa asi mavara ekuzvikudza manje akabva auya nekuti zviri zvakanga zvatopinda. Zvichireva kuti kuzvikudza chikuru chivi chikurukuru chaicho ndo chakazorwesa nyika. Kuzvikudza asi wadya muchero kana mukadzi wamakandipa Ishe ndiye wandifosa kuti ndidye muchero.
usazvikuze pazvinhu zvipi nezvipi. Pazvinhu zvose ngatizvidukumise, ngatizvinenepise, ngatizvidururei pamberi paMwari. Imi vakadzi, zvidururei pamberi pavarume venyu, nokuti ndivo vana Mwari venyu vekutanga. Munozoda Mwari upiko musingazive Mwari wenyu wamunogara naye mumba. Dukupisei pamberi pavarume venyu, zvinenipisei chaizvo, zviteise midziyo chaiyo inokosha, mitete inokurumidza kupwanyika. Zvino mukamira semabhuru, varume vanobatayo semabhuru. Nokuti iwe ukaita mweya wechirume, iwe uchiitira munhu wechirume zviurume, unopedzisira makuita zveurume mumba imomo. Achiti kana akachibhakira murume obva ndoti right, ndo zvadaitsvaga izvi, obva akudzorera achida kuva murume. Mazino oenda kusaidi, kushaya kusaidi. Ndamai ivavo vanokudzwa veruwadzano. Sande toona mai ziso rakasvipa kudai, shaya iri pasaidi kudai. Chiiko? Ndakarohwa nababai kwangu. Wakarohwereiko? Zvavakangondirova. Aye, hamuna munhu anongorova, anongowadzorera. Kudzorera kwacho hakusi kudzorera kwemaoko ka. Kudzorera kwekutaura, kutadza kutaura chaiko kunorovesa pamuromo. Kutanza inini handitirwe izvozvo ine asikana. Muchifurirwa nevamwe venyu. Asi ivo vane mazino akakwana izvi. Mafesi avo ari straight, haana kubhenda izvi nokurohwa. Voya kuzofurira vamwe, mufurirwa imi nokuzungaira mufurirwa. Aiwa, murume anzwa iso, murume anonzwa iso. Motora advice kune munhu akatopararawo zvake nenyika. Asi muchitya advice yaMwari. Advice yaMwari iri pachena. Anzi vakadzi mamuponeswe nezvakawanda, zvishoma zvakuponesai. Muchaponeswa nokuzvara vana nevarume venyu chaivo. Mukarambira muri mukutenda chete chete, simple as that. Asi problem yacho vanhu vacho havagone kunyarara, havagone kuzvidurura pavarume vacho, vanozvikudza, vanozvitutumadza. Zvidururei, zvinenipisei. Kuna madzishe enyu aya ndana shewe. Mukati kuna shewe, mobva mazvidurura kuna shewe. Shewe obvaziva kuti aiwa munhu uyu mudziyo mudiki kwandiri. Shewe anobva aona kuti aiwa zvakanaka. Mukadzi uyu handifanire kumuitira girlfriend. Mozoti varume ava varume imbwa anoita zvamagirlfriend. Aye, vanogara seko mumba nemumwe murume. Taiwo waramba kuita mukadzi zvemba, wachita murume iwe, wachita bhuru. Zvino murume anogona kuti aizvi hazvindinetse, ngandisiye bhuru rumba maro, ngandinotsvaga mukadzi chaiye. Anovhainda ukofanira small house ikoko. Unzwa kuti murume ane imwe imba yaari kuroja ikoko, yaanga achitogara ikoko achiti ndiri kubasa, kunyanya marori. Marori achiti ndiri kubasa jaya ikoko. Anowanza kuti baba ipana panokubatika weekend chete, nokuti anenge ari kubasa. Zvese muchitopihwa. Magrosari akazara mumba, masofa manyowani, maTV manyowani, matruck driver iwayo, mari yacho vanenge vainayo. Asi ukwana imwe mburi, ndokwaanenge ariko, ndokwaanenge achifara ikoko. Nokuti iwe mukadzi wakatadza kuzvidurura, ukatadza kutya Mwari wako. Kusvika murume aona kuti aiwa pana vanogara nemurume, papana vanhu azviite munhu anogara naye murume. Ukabvisa ukadzi mauri, ukaisa urume mauri, murume haagare nemumwe murume mumba. Mweya wechikadzi unofanira kuoneka nokudukwa ukadzi, nekurera, netsitsi, nerudo, nekurera vadiki avo, kunyanya vadiki. Murume anofanira kuti aiwa mukadzi uyu akanaka, anondichengetera mhuri yangu, ndinomutemba kuti kana ndisipo vana havarari nenzara, zvinhu zvose zvakarongeka pamusha pano. Kwete murume wekuti achingopinda pamukova, achingopinda ipapo ingori tungana chete, imba mutsvairo, romba mune vakangoti tasharara tsvina, kwete vana ine mapamba ane matundeza asina kuchinjwa, achingoitira imomo chete mupamba imomo, mwana achiterwa nenhunzi kudaiti. Otanzi murume anofara kuya kuti anzi ndiri mukadzi pamusha. Ana mukadzi akanotora mukadzi kumabhini akaisa bhini mumba. Murume kana aine utsvina, iwe mukadzi ndiwe unofanira kugadzirisa utsvina kuti murume ari smart. Mukadzi anoita kuti murume aite smart.
Zvino kana mukadzi ari anotsvina wacho murume wacho anoita sei? Oti mukadzi wangu iwe achinoende dzangu ndira kuti ndiende kubasa mangwana anzi wachaimeka muna maoko here kuapply iko apply small house vanoti munoapply masmall house kuti application kanda application chindisireyo sadza nimwe sididye sadza sakabuda ikaimeka stova muisi here iriko amugufa museo unogara papi mapoto amusi anenzana ndiye achadya ikoko application unati nyora application yekurambwa nemurume kuzvikudza iko sina namatikana matuwiri kana achikaenda matozoti asikanazvo zvakaoma ndinamatire ibatire kunamato talaini pamweya vanhu vakabata zvigubhu zvemvura zitira kuti murume adzoke unozoyeuka yadeuka kuti dai murume wangu achidzoka bhorongodza maprofita yese uchifamba pamanzwa kuti kune muprofita muripo nekachigubhu ikokuda kubatsirwa murume adzoke imba idzoke zvichitanga pakuzvikudza musazvikudze pazvinhu izvi musazvikudze mudzimba dzenyu nemi varume musazvikudzewo futi kuti vakadzi vakanda maapplication ekurambwa vobva mavaramba nokuti zvaita izvi mukadzi arambire kutsvaka utsvina ihwohwo arambire kutaura rafu iyoyo asi anorambira unzenza akaita unzenza chete akakuurira munhu ekaende ipapo kana mwari akumise nyange chechi inokusapota ndawabatwa vachipomba ndokureva kweshoko rani kamwari mukadzi abatwa achifeva ngaende ndawazvikudza akazvikudza akati murume wangu haite ndora mumwe saka ngaende kune mumwe zviri pachena imwe varume musazvikudze muchiramba vakadzi venyu vasina kuita ubombwe mozvikudza kuzvikudza iko ndanzi mukadzi wangu haagone kwaina saka ndakawana anogona kwaina mukadzi wangu agone kubika sadza saka ndakawana anogona kubika sadza obva wazvikudza vamwe vanosvika pakuzvikudza pakubva atora pfambi yacho isa mumba yobva itabarika tavakadzi vairi anzi notisi madzibaba edu vangani vakadzi vairi hazvina kana umwari izvozvo kuzvikudza futi ikoko nokuti ishe akataura kuti hamuzivi here kuti mwari pakavasika vari vairi mumwe murume mumwe mukadzi akati vairi ava vachava nyama imwe chete asi inotora wechitiri ipapo achazi nyama imwe chete nyama dzimbiri nerongo nyama dzakangoungana ngoti tashara otanzi mwari anobata ipapo mweya wamwari unobata ipapo anobatei temberi kusanganiswa kudai bhaibheri vanozvanga mabarikanga ariko iwe uri webhaibheri iwewe tirikutokudzai zvakuti bhiro wamwari kuti mwari arikutaura zvakati imavisa nharo nokuti zvakaitika kare saka kare kana vanhu vairomba saka vanhu voromba nhasi here vakare kana vairomba kare saka vanhasi voromba here nokuti vakare vairomba kwete vakare zvavaita maparika nesuwo tofira hwero maparika imomo nekushayiwa zivo nokuti vakaita maparika avo nekushayiwa zivo nenyasha dzakasara dzadururwa asi nyasha dzakati dzauya nezivo yakati yauya kuti mumwe nemumwe murume kumukadzi wake mukadzi kumurume wake vairi ava vachava nyama imwe chete zviri pachena simple equation zvamwari hazvina kuita complication zvamwari hazvina kutombowanzwa pavanhu asi zvakaiswa pachena asi zviri kuna anenzeve kuti anzwe kuti aite ndavakawanda vanonzwa savaiti vanofananidzwa navafarisi vanonzwa asi havaiti dzee dzokuzwa vanonzwa asi havanzwi mese kuona unoona asi havaoni saka vanhu vakavareke zvokuzvikudza usazvikudze zvidururei zvininipisei zvidokupisei totaura kuzvikudza kuna amai tikataura kuzvikudza kuna baba totaura kuzvikudza kukereke musazvikudze makereke imomo futi tava makaparidza wobva vagona kuparidza wobva vazvitutumadza kuti hatisi tete tinoparidza izvi kuzvikudza futi iko
Paulo chaiya yakati nekufamba kwakaita Paulo nemabhuku akanyora Paulo akasvika pakuzvikudza kusvika Mwari akurwani namaronda. Mwari akatendera Satani ngamuzadze maronda, akatakura namaronda iwayo. Mwari aida kumuratidza chinde kuti aiwa kwete usazvikudze. Hongu ndabvuma kubata newe, hongu ndiri kukushandisa iwewe, uri mudziyo wangu, asi usazvikudze. Saka pakuprofita paya vanoprofita ziva kuti akakutuma hauna kuzvituma iwewe, hauna kutumwa nasabhuku wekumusha kwako iwewe, hauna kutumwa nababa wako wekumusha uko zuma maramba pfungwe kwachief Mutasa. Hauna kutumwa kubva kwachief Mutasa iwe, wakatumwa naMwari amene yokumusoro kudenga. Zvino Mwari wamene yokumusoro kudenga akati profita pamusoro pechinhu ichi uti unoprofita saizvozvo, usazvikudze pakuprofita kwako. Profita izvo munoudzwa naMwari zviri izvo, muredza kuzvikudza paizvo. Una munhu achifamba achitumadza ndino nhoka tsono, ini nhoka tsono, iwewe nhoka tsono, iwe haunhonge chinhu iwewe. Mwari ndiye anonhoka tsono, kwete iwewe. Kana varipo vaprofita vanobata basa, batai basa ramukatumirwa, usazvikudze kwariri nokuti harizati riri renyu. Hapana noroterana neni, ndinorota. Ndorota zvinoitika. Aiwa iwe hausiri unorota iwe, ndiMwari ari kukurotesa iwewe kuti uziye zvanhu zviri kuitika, kuti vanhu vabatsirwe. Una munhu anofamba akazvitutumadza, ndikasarota ini hapana mwanorota, ndini ndega. Kuzvikudza usazvikudza. Varipo vanoimba mahozana, uchakaimba mahozana mweya yetsvina inobuda. Uri mukuimba imomo mahozana ako iwayo, usazvikudze futi kuti akwese tikasaenda kushesha neimba ndianiwe, tikasadzouya isu hakuna anoimba. Zuva raucharwara zvokutadza kuti ziro rinotadza kubuda, kutaura kuti kudidzisire mvura ndinwe tii inoramba kubuda. Musazvikudze paimba yaMwari. Vaparidza vanoparidza, paridzai zvinobva kudenga, kwete zvokufadza vanhu nokufadzana. Nokufadza vakadzi venyu, havaripo vanoparidza kufadza vakadzi vavo, vanoparidza kufadza vakadzi vemuchechi. Vaine ziso roupombwe, evhangeri yeupombwe. Mwari obva aiwa evhangeri ndamupa, asi yaakuparidza yaine upombwe mukati. Kana chiri chiprofite ngachiprofite chiprofite, chiite basa raMwari, kwete kuita kutange mahumbwe kemajokisi atiri kuita. Profita anonzi naMwari, profita pamusoro pemwana uyu, uzamai kuti mwana uyu acharwara uyu, mwana ngaanamatirwe nhasi chaiye kuti mwana uyu asati aregedze kuwanikwa achirwara, nokuti arwara taona mwana uyu afa. Unoona munhu aita majokisi nechiprofita ichocho, anotangira uku odzoka mumhanya nayo uku, odzoka nayo mumhanya nayo uku. Tamisira vanhu nguva pachete. Amai iwe munowanangani? Ko mama vacho vari kupi? Ko ndiye upi? Ko murume wenyu ari kupi? Zvazodii? Mubvunzo 100 iye uri kuidiko? Ukaziva kuti murume wavo ari kupi zvozoita sei? Ndiye rane kundiso. Kundiso waudzwa kugara kuti munhu ngaanamatirwe izvezvi. Wakubvunza zvemurabada zveupenyu hwamai avo zvinei nesu izvi. Profita zvamaudzwa, usazvikudze, kuzvikudza iko. Uramuzanza vanoprofita zvikaite. Vakabvunza kubva kumurume wavo, vakabvunza kubva kumudzinzane kwavo, vakabvunza kubva kuna baba vavo namai vavo vakavazvara, nekwavakakurira, nekwavakadzidza chikoro, zvakabvunzwa zvose. Umunhu kusvika azozvira kutoti mweya ari kunditi mwana uyu amana namatirwawo. Iwe anonzi mahumbwe pachete, hatini mahumbwe pachete. Vaprofiti potai mironda naimi. Iyo profiti kuona kuti nhau yaurapiwa pamusoro pemunhu uyu ari kurebesa bhande racho, anoita mahumbwe muchechi, akutora attention, aonekwe ndiye muzivi ari kutaura kubva nguva ichitanga kusvika ichipera, ndiye ari kutaura chete. Vamwe vanonakidza vanongomira kandikuudza vanhu vamira chiprofita, kunakidzwa nokuramba akamira so achikombeya achitaura chete, vanhu vachiti baba vanoona. Maprofiti munoona mukaona kuti munhu bhande rake rarebesa hariziri iro raakuita iri, garisai mubasa. Garisai mubasa.
munhu anogariswa pari jaiwa baba chinotenda nechiprofiti chenyu amai nawo mainzwa here zviri kuzi mwana anga anamatiro ezvezvi bobva makata bhandi ipapo munhu onamatirwa toenda kumberi musazvikudze pabasa raMwari tiri kutaura kuti nawo mwana anenge asakufa munhu anenge achiprofita achiseka achiita majokes muchechi uita majokes tutaura zverufu panapo iwe utaura zvemajokes andifoti vekudenga kana vakupakundiso vanokundisa nemajokes mukati ndizvo maikudi muprofita anopiwa kundiso nemajokes mukati kuti kana mweya anouya nemajokes achikudzai nemajokes kuti iwe wauze zvakati vanoseka kana vaseka ubva vaprofita hakusiko kuprofita ikoko munoti vakaprofita kare mubhuku iyi dai vaiprofita vaita majokes daro pane vaitenda dai Johana anonzi hakuna profita unodarika Johani bhabhatiza akabhabhatiza Ishe wedu dai Johani bhabhatiza akauya achiita majokes navanhu achiti tendeukai ushe kudenga hunoswedera tendeukai kuna ari kuuya watisingakwanisi kushuka changu dzetsoka dzake obva akanda chibregedia ipapo vanobva mukomana anenge kumhanya bani hapana iweko munoti pane munhu akauya kuzoti anzi ndijorodhe shuwa Johani iyowo zvavataura zvikawandi jorodha iwewe takamirira Ishe ari kume vaibvuma kujorodhwa kana zvaingoti anokomana majokes auzero komana netiktok wewe moti dai kudhara tiktok airipo dai Johana akazara patiktok izvezvi vachiita majokes patiktok Johana aenda patiktok komajokes opedzana vati uyaika ndiri paJordhani ana uyai paJordhani ndomatiri kwapera kudawa netiktok vanhu vachizotora maselfie pka we are here chilling with Johani tiri paJordhani waita maviews malikes mweya muchena waMwari haana kuira izvozvo zvekudenga zvine serious hazvinazvo mukati kana takuita zvaMwari toita basa neserious zvaMwari ngazvibatwe neuchene hwazvo zvoitwa chaizvo amen kune kutange mahumbwe aiwa kwete aizotaramba izvo musazvikudza ikoko ngapinde mubhuku kune yavhura basa kuna profita Ezekieri tinoprofita Ezekieri pa20 mavara makuru aripo chapter 20:45 namba mukati mufananidzo wedondo rinosva muprofita waMwari muprofita ali Ezekieri muprofita waMwari amene wazvokwadi shoko raMwari rakauya munzeve dzangu richiti mwanakomana womunhu muprofita uti hapana zvemajokes zvikuitwa panapa moti dai muprofita Ezekieri vaita majokes pana aipona inoti zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti mwanakomana womunhu rinzira chiso chako kurutivi rwezasi nerutivi rwekumusoro udonedze shoko rako kurutivi rwezasi uprofite pamusoro pedondo romusango nokurutivi rwezasi uti kudondo kurutivi rwezasi inzwa shoko raJehovha zvanzi naJehovha Ishe tarira ndichabatidza moto mukati mako uchapedza muti mumwe nemumwe mutema mukati mako nomuti mumwe nemumwe wakaoma murazvo unopfuta haungadzimwi asi zviso zvose kubva kurutivi rwezasi kusvikira kurutivi rwekumusoro zvichapiswa nawo nyama yose ichaziva kuti ini Jehovha ndini ndakaubatidza haungadzimwi ipapo ndikati aiwa Ishe Jehovha wangu vanoti pamusoro pangu inini ko iye Jehovha wacho hazi mutaure mufananidzo here pane joke irakawa maseka hapana zvosekeza ndaparutwa basa rani raMwari hapana munhu ari kuzvikudza muprofita audzwa direct hapana kana kuti hanzi Mwari aisa joke muprofita aprofita nemajokes ake usazvikudze zvino Jehovha Mwari ari kuti
miti yesemtema nemuti yose yakaoma. Pano apa Mwari autaura zvemarudzi akaita iwewe nemi, wose vane mwoyo yakaoma, wose vane mwoyo yakasviba. Mwari achabatidza moto mamurimi, mumwe moto uchaparara uchapisa zvokuti vachanga vakautarisa vachatsva nawo, mumwe uchapfuta zvokuti vakanga vasingatende vachatenda kuti zveshuwa moto unobatidzwa naMwari. Paulo, profita Paulo azati Paulo wainzi Saulo. Saulo akafamba panyika dzino achiuraya maKristu, achitotsvaga intelligence yekuti vari kupi. Akaziva kuti vari kwakati, aenda ikoko nemunondo osvika ouraya vanhu ikoko, kubva kuvakuru kusvika kwadiki, achidambura musoro Paulo. Asi nezuva Paulo rakasangana naIshe, akasangana nechiedza. Mwari akatukidza moto mumwoyo make, mwoyo wakasviba ukava mwoyo muchena. Paulo akafamba, ukanyorwa ukataridza mabhuku mazhinji akazonyorwa. Paulo akafamba akaenda kuvaTesalonika, akabva akaenda kuvaFilipo, akaenda kuvaEfeso, akaenda kupi nekupi kwakasiyana achifamba neshoko evhangeri. Akabhabhatidza marudzi akawanda, akamaparidzira shoko evhangeri. Mweya Mutsvene akabata naye, akafamba nemweya waMwari, akazadzwa nemweya. Saka marudzi ose anotendeuka, vanhu vanotendeuka, hakuna asingatendeuke, hakuna anozviti ini handitendeuke, hakuna anoramba kana nguva yekutendeuka yakwana, hakuna anoramba. Paulo waizvikudza, akanga aine nguva yake kuzvikudza. Paauraya vanhu vaMwari aikanga achizvikudza, asi nezuva rakaninipiswa, nezuva rakasangana nechiedza, akarohwa meso ake nechiedza, akadonha akaona Ishe Kristu Jesu. Zvinhu zvinonditambudzirei? Nai Paulo unondishosherei? Go. Paulo akatendeuka, Paulo akanamata Mwari, Paulo akaita mabasa mazhinji aMwari, Paulo akazvininipisa pamberi paMwari. Paulo akaita basa raMwari sekutumwa kwakaita. Paulo haana kutamba nemahumbwe nebasa raakatumirwa. Paulo haana kuzvikudza pabasa iri, asi wakaipa akazomuedza chete, kumuedza kuti munhu azive kuti nyangwe aita basa zhinji ripi neripi harizati riri rake, asi basa rinoridzi. Kana pano ndikaparidza kuparidza pane ndatoita ipapo, ndatofamba kutotanga mufundisi mafamba, wombera maoko vavati glory yakudenga kwakanyaka, Mwari wamasimba ose ngaakudzwe, neevhangeri ine simba yakadai so. Evhangeri haizati riri yangu, asi evhangeri inobva kuna ane evhangeri isingaperi. Ane nzero dzokunzwa, anozva zvinoreva kuti mweya pakereke. Moto kana wabatidzwa naMwari hakuna anoramba. Unoona vanhu vachishamisika so, ndihere Paulo nekuraya kwaita. Vakawanda vakafamba vakataura izvozvo kuti hazviite. Paulo kutendeuka kuvaKristu vaiuraya, hazviite. Vamushandisira mushonga chete, vane zvavamita. Saka varipo vanotendeuka. Dai n'anga ndunge yanga iripo izvozvi, yonzi n'anga ndunge yatendeuka. Kana kuti madzibaba veCentral Locking votendeuka, vatendeuka madzibaba Mozi, anzi Mozi vazigo neziloko yekuloka, votendeuka voti hatichaisa vanhu pazviloko isusu, hatichaisa vanhu kuduri isusu, tatendeuka pamberi paMwari, takungoita munamato chete yaMwari inobva kudenga kwaMwari, tasiyana nekudzorera magobe kusenda. Vanhu isu vanoshamisika kuti sure zvinongwai kusvika. Mumwe nemumwe achazvimiririra nekutenda kwake, kutenda kwake kuchayerwa. Rangarirai shamwari kuti kana nguva yakwana yekufa kwako, usamire kuguma kwenyika, ndokuti kuguma kwenyika kuguma kwako iwe, kuzorora kwako iwe, kuti mweya wako kupedzisira kuti nyika yatoguma. Saka usazofungidzira kuti nyika ichasvika pakupetwa uripo. Ndakuna kuziyamisika na nguva zvinokwazatika nhasi, inyasha idzodzo dzikaitika nhasi, zvikaitika mangwana inyasha futi. Asi kana zvinoitika zvatozotoziva kuti zvinotoitika nekukurumidza kufa kwako iwe.
mweya wako pedzisira kuti dai mweya iwoyo pedzisira ukati mabasa ako akarongeka, kutenda kwako kwakarongedzwa, ipapo ukagadzirira kutora muturo yako kuti uende kudenga kuna Mwari. Tapasi pano pane zvigumbuso zvizhinji, pane zviuyo zvizhinji zvinoitika, asi kutenda kwavanhu kuita kuchideredzwa. Vamwe vachiti ndezvamazuva ano, social media ndezvamazuva ano. Kana zviri zvamazuva ano munotogadzira zuva renyu nyowani ramazuva ano, asi unotemba nezuva rakudhara iro range rakudhara aizieni zvakudhara-dhara. Zuva iroro rakudhara-dhara asi kupisa here nekudhara kwareko. Kana inini muchide muri wamazuva ano, kurenyu zuva nyowani riri kupi? Gadzirai renyu zuva tidzime raMwari timboona. Saka Mwari haachinji, imi vanhu timunochinja. Saka anobva aine social media mati ndezvamazuva ano, mati ndezvatakuda. Saka anobva anobata musoro wematela, obva kusonera emamini, obva kuti ndezvamazuva ano, mati handizvozvo chaizvo. Amuone makazungaira, kuzungaira iko. Mwari akati kana mafunga kunamata musava vanhu vakazungaira. Vanhu vanobatwa kumeso nokuti pagadzirwa chiapplication chagadzirwa nemumwe munhu chinoenda pafoni yagadzirwa nemunhu futi. Mubva mazvikuza pazvinhu izvozvo kuti ndezvamazuva ano kaizvi, zvamazuva ano ndo zvatakuita mazuva ano, tangominura zvo. Narume akapfeka madress kudai, murume here akapfeka dress, hanzi zvamazuva ano. Mechipesi chanzi chonzi men pesi. Ndakataura ndikati chipesi chaicha imviro dzeungochani idzo dzenza nyika ichikuchinja iri kuita ngochani. Vamwe nechirume una murume ane chibhegi chine chipesi chinokade kuti arembera kudai, hanzi men pesi. Unokuti wachipa zita rechirungu chashamisira, nokuti wachipa zita rechirungu chipesi cheungochani. Handbag iwewe watakura handbag iwewe kuda murume anda pesi vakare varika mapesi kubva 19 goshanembe kusvika izvezvi vakamboza murume ane pesi. Madzibaba edu chaiwo vanongoita mapesi yako mari yainokoshe iko iwewe inopinda mupesi iwewe munojiro. Saka madzibaba edu akaenda makasina mari kudarika iwewe unofamba nepesi kudai. Satani achikupfekedzai seungocha ndombiroviro dzoungocha, chimwe yacho ungocha ndichiswedera mudhuze. Murume akapfeka zibhuzu rakadai rine zihiri racho kuti hiri inenge gogo mani hiri hachazi hiri chete yane kaugogo mukati hiri. Ona murume akati watizi handbag panapa, handbag rechikazi ngochani, hanzi amenipesi. Menipesi impiko ungochani uyu, obva apfeka kasiketi hanzi hascotish. Uri Scottish impiko iwewe? Ana apfeka kasiketi handbag nezibhuzu rezihiri, unoona zihiri ubvudzi kuti soye bhutsi yakasvika, hiri yakasvika. Muno chirume yagogo iyi gogo yakaita sani gogo ndine hiri hombe inoita kadiki kunde otoona wakakwirira kudai. Kana munhu wofamba nechirume kana iyo munhu chirume ofamba bhutsi yakadai kushiwa yakada dzorwadza. Manifundisa nazo idzi gogo idzi. Izvo ndikaita gumbo rangu mugogomu ndine kandidai chinodzokera remara chaiko chaiko. Topona munhu wechirume anogadzirwa yakadaro yakakwirira kudaro uswera arimo imomo, hanzi nokuti ndezvamazuva ano. Zvamazuva ano zvipi? Satani ari kuuya nepfungwa dzake. Satani ari kuuya nekuchinja vanhu kuti vanhu vaite kuda kwake, varasike, vatadzire Mwari. Moti mufundisi akauya panapa akapfeka gogo iyoyo nemenipesi, vana vakatakura handbag yechikazi achiparidza kuti tendeukai mushure kudenga munoswedera. Jani kwangatende kushoko rakadaro? Jani iwe ungatori tenda iwewe ndakapfeka menipesi pana vakapfeka zihandbag rechikazi pana nemagogo. Ndoti tendeukai mushure kudenga munoswedera. Pana angatoridzwa shoko iroro kana tototi next otobvudza kuti comedy majokes aya pana zvaMwari zviri kuitwa. Tsvaga malikes. Zvino panapa paJerusarema hama titsvage malikes panapa. Panapa evhangeri ndetinoiudza sezvairi, tisina kana kumboifirita kana kubvisa zvakawanda, tinoisa sezvazviri. Tendeukai mushure kudenga munoswedera. Varume musate ngochani wokupfeka mufamba munhu akapfeka handbag. Ibvai pazviri izvozvo. Handiti mechiparidzwa chiya ana amaisarese usapfeka matrauzani, asi varume vacho vakapfeka maskin tight. Munhu wechirume famba akapfeka skin tight so ndibaba ivavo. Kuna baba akadaro, ana baba musapfeke maskin tight.
Ana baba musapfeke magogo. Ana baba musapfeke mahenzbag echikadzi. Mafara rana mai. Ndo zvamaida kuti mupote chikuzoa ana baba tamauza. Asi pesa ndikupanzana mai ana mai ndokuti munzwe. Ama musapfeke nguo dzechikadzi, musapfeke matrauza, musaruke musoro. Zviri simple hapana zvakamboma. Asi ako matrauza ndo amazwano, ndo amazwano kuzuva renyowani amazwano riri kupi? Kana mukatadza kuti pazuva renyowani kuti zuva iri ratagadzira ndo remiri. Saka hapana chinyowani chamunofana kutimudzira kumberi. Tomboramba tine zvatinazvo izvozvo sekusika kwazvakaita kubva nyika ichilamba ndo zvatoramba tinazvo izvo. Zoti varume kana iri vatatu varume vakadzi imhando ipi pakapfeka magogo mahenzibhegi vakadzi varume ngochani moti mweya ngochani akazogara vakadaro varipo vakadzi vatorambwa narume vachikuudza kufiza kuti varambirwa magirlfriend zvikodai sokuona arambirwa murume bata musoro sokonamai yei fona kumusha kuti ivi ndarambwa nemurume asi zvakaoma ndarambirwa murume arikudana nemwe murume aripo arume akadaro ndachimwe yacho ngochani inongoti mune machigadzirira nzvimbo yekuita sei yekugara. Vamwe vacho vanoswa zvinhu zvengochani vasingatoziya. Vamwe vanoita zvekurepwa chaizvo. Vamwe vanoita zvekushandiswa mushonga. Vamwe vanoitirwa zvekuromba chaizvo. Zvinhu zvekuromba munhu obva arombeswa asingatoziya, obva aisirwa mushonga imomo, obva arepwa, abva ipapo chimwe yacho ngochani chavo chakupinda mari chagara mari. Varipo akabuda ari pane akabuda achitaura musungu Zimbabwe chizinda mechirume akamutora akaenda naye kupi zvakaita kupi asi patite tilde nange tete tilda ndo vanotsvaga nyaya dzake vanodzifangira nhasi hatisingova muri tete takakudzurai pakatopfuura pakakwana zeve kana mune nzedzo kunzwa makatonzwa tozotange takurwa nemi aiwa kana musina kunzwa muchazopanzwa akuparidzai kudhara mutendeuke pasara zigo ndiye munofana kutendeuka tsvagai mari nzira yakanaka ite nzira yekuparidza evhangeri yerima tedzana nemakuhwa. Katipinde tivhare nebhuku vakwaroma varoma 3 toibata 9 namba mukati mavara makuru aripo ipapo. Vanhu vose vane zvivi asi vanoruramiswa muna Jesu Kristo. Vanhu vese vane zvivi kubva kuna tete Tilda, kubva kuna Zigo namadzibaba ake Mhozi, vese vanenge vaine zvivi zvavo. naPauro mwazi weAfrica pakuzorora kwake ngaazorore zvake murugare, asi une zvivi zvake zvakamutera. Kana satoreurura zvakamutera izvi, hakuna anotiza pazvivizvi, hakuna anopukunyuka pazvivizvi. Asi munhu anobva pazvivizvi anodzikinurwa naKristu muponesi. Anodzikinura vanhu pazvivi zvavo, pakutadza kwavo munhu anoregererwa. Nyangwe zvivi zvako zvakatsvuka seropa, hanzi naIshe chazvichenesa zuva samazaya echando. Aiziya waiteya Mwari anoichenesa kubva pared raspberry yeropa. Mwari anochenesa kuti iwe white. saPauro wemubhaibheri kwete mwazha wemubhaibheri Pauro akanga ari muurayi achiuraya vanhu vazhinji, achiuraya vaKristu vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, achivachekeresa musoro, achidamura musoro kwese. Asi Mwari akamushandura zvivi zvake zvikava samazaya echando. Pauro akabva kurima akauya kuchiedza, akafamba nebasa zhinji, akazadzwa nemweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari akafamba naye panyika dzino, akaita mabasa makuru, vakafa vakamuka, vairwara vakapora. Pauro achifamba. Saka hapana nezvivi zvokuti nonzi iwe une zvivi zvinotyisa, hazviregererwi, zvinoregererwa. Saka mumwe nemumwe ane mukana kutendekera kuna Mwari. Asi havazi vose vachatendekera kuna Mwari. Vamwe vacho vatori vana verima. Saka Pauro akati kana mukayananiswa, yananiswai kuti mutadzi abve pakutadza kwake. Akaramba kuyananiswa ndokutanga, torai vamwe vechipiri, akaramba vechipiri nevechitatu,
munhu iye ubva mamudzinga ubva vamuhedheni nokusingaperi. Tose munhu wekuti unonzwa munhu achiti ndakaromba ndikarombeswa kunzi ndigare 10 years asi ndasaura ne2 years saka ndikuona kuti mazuva angu akupera, asi zvaakupera ndokumbira kuti vanhu vamwari ndibatsire iwe ndisafe. Asi iye mukuromba kwake akauraya mukadzi. Saka iwewe ndiwakosha upenyu hwako iwe kudarika mukadzi wakauraya, nokuti iwo wako mazuva akuratidza aya papa akutopera. Ko mukadzi wakauraya ake mazuva anga akakwana. Selfish, kuzvikudza ndokuzvikudza kwazviko. Vana verima munhu iye angashodzi muhedheni nekusingaperi, hapana chaanobatsirika nacho, nokuti daari kuti ari kuda kutendeuka ndibve pakutadza kwandakaita kuromba, asi kwete ari kuti aiwa ndonoramba mamwe mazuva zvokutendeuka handinei nazvo, ndombota chiro ndisafe. Saka munhu iye muhedheni nekusingaperi kafe zvake akanyarara ari kuti nyaudza. Ndiri mutadzi, ndakatadza saka ndakuzviuraya. Iwe unoda kuramba uchisa mhosva pamusoro penyu mhosva sei? Mhosva pamusoro peimwe mhosva kuti zvidii? Nyama nemweya zvoparadzana, kana zvaparadzana mabasa edu achatitera. Bhuku redu rovharwa ipapo, mumwe nemumwe chapter yake yavharwa kunzi ndopata ngona setambo iyi, kuti kana ndaubata peji ine ndinovhara kudai. Paunofa nyama nemweya zvako pazvinoparadzana, bhuku rako rovhara nzwa isoso, rovhara vharwa, ndopatagumira. Kana yakwana nguva yekutongwa kwako, kunzi muvhure mabhuku ake, akafa achitenda ndinobatwa usinovhara nzi. Wakafa achizvikudza. Moti kudenga kana nhau dzavo dzakuzotaura mavara akawanda kudai. Taura nhoroondo. Akazodaiso sekutaura kwamaita nhoroondo dzendedzo. Izvo zvindikati mai kuti chii chakaitika, pane nyaya yaitika. Nyaya inotanga kutaurwa. Akazodaiso. Uyu abva ati zvakati. Uyu apedza kudaiso. Uyu abva azoti zvakati. Apedza kuti zvakati ndopozozosvikapo. Kuzva nhoroondo yese kubva paikatanga kusvika paikaita sei. Yakagumira. Zvino kudenga hadaro manje. Yekudenga vanotokovhura. Wakafa achizvikudza, wakafa achipomba. Watopedza, zvatopera, zvatoiswa pachena so. Obvanzi ari kuramba here mhosva dzake. Unochine mhosva dzako naiwe. Unofunga kuti handinenge futi. Azviite futi kuzvanga ndoramba futi ndonetsa futi ndobvuma handavhuma ndisati kwatisi. Wakafa achiteiko munhu, wakafa achiponderwa mukadzi wemunhu, zvokuti hanzi makazodanana mukati aewa kudenga tina nguva yekutambisa tambisa nenhoroondo. Aiwa nhoroondo yakazida kuitwa tamuziva kuti akafa achitei. Mumwe akafa unzi mumwe akafa akarara pabhedha pake aine kutenda chete. Ndomunhu anonzi afa nenguva yake yakasei yakakwana, akararama upenyu hwakazara, akafa aine kutenda, akafira mukutenda. Mwari vakamutora akari kuhope vatumwa vavayo vavakutora vavakupeta mujira navo vaenda neyo kudenga kuti zvakanaka. Ndomunhu anonzi Kristu anonamata, anofa zvakanaka, anofira kuhope, mwiri wake usina kubvarwa nemaaccident. Aita accident wapaikira mumuti, anofa zvakanaka. Bhuku rake robva ranyorwa kuti wakafa ari mukutenda. Iwe unongona maprevious naye mune yakadaiso, mune yakadaiso. Iwe ndiwo uchikofamba naye pamuromo pako pangone mune andibude, Mwari akanaka mutora. Asi iyena Mwari vakayanana kare. Bhuku make makatonyorwa kuti akafa aine kutenda. Dhuma kudenga woona ariko. Saka zvanzi kudenga uyu vanhu vachaita masurprise chaiwo. Uchishamisika kuti murume uyu akapinda uyu. Ndayofuza ndiwo ndiwo chapinda wewe.
Vamwe vacho munofunga kuti muchapinda kasa muzeri pamwe mimiri pamwe pamberi apo pamwe muchatorasika kudarika iye wacho pamwe akandotendeuka nokuti aususe zvaapinda izvo wacho wakavinga tamairera ndivade nditomboona kuona vakanditera makuva gore ra 1920 vakata makuva ya ndipedakakanganwa ndivaregerere asi vakatoreura kudhara kuna Mwari ndiregerere makuva ndakaitira mai avo. Mwari akazovandiregera kudhara izvo zvamai avo vakutofamba neshoko dzekufamba wakaita Paulo pamwe izvo zvavanofamba neevhangeri izvezvi vari mukutenda obva vafira mukutenda bhuku maobva vanzi vafa vari mukutenda ngavapinde mushure kudenga imosvika kwega mavaona mai vakapinda sei amai avo vakanditira makuva gore ra1920 panyika vapinda sei azona ndozvinoita wavaona varipo vawakavenga mvengi wako unoona aripo uchipinda iye achipinda iwe uchipinda iwe uri pano ndaitirwa nyasha ndozvakaita nyasha idzi nyasha dzinodurirwa panyika pamunhu wese kuti mumwe nemumwe anenge atenda agowana mukana wekutendeukira kuna Mwari. Kamweya wake ndiwo wakakosha, mabasa ake aisa anenge aita anoregererwa kana ada kutenda kuna Mwari. Asi kana ada iye kuva mwana werima nokusingaperi anoramba achiita mabasa ake zvakaipa. Saka paya pataichita namai siyana nemakuva, siyana nekureva nhema, siyana nekuchiva, siyana nekuba, siyana zvakasiyana-siyana. Imana baba siyana nekuchiva, siyana nekuba, siyana nekuzvamunoita izvi zvose zveupombwe, siyana nazvo. Mukarambira muri pazviri izvo, muchazoona vanenge venyu vachipinda musisara muri. Saka mumwe nemumwe anoregererwa pakutadza kwenyu, pazvese zvamukatadza. Ishe anoti potai muchifamba muchireurana zvivi zvenyu. Saka ukatadzirwa, Mwari anoti kuti uregerera munhu iyeye 777,000 ndizvo 777 times. Zvona 7 times 7 times 7 times 7 nokusingaperi zvikonkumbira regerero. Sorry takutadzira. Zvakaitika paita sava kwabasata. Bota ndiregerera. Ndiregererana. Zvinoreva zvivi zvenyu. Noreva pamberi paMwari kutadzira Mwari. Katadzira Mwari zvakazara. Mwari vakuregererai. Vanhu vofamba muri pamwe chete savaKristu vari mumba mavo. Nokuti kana usingade hama yako kudenga uda unodii? Nokuti kudenga kune hama chete. Kana iwe usingade hama yako uda unodii kudenga kune wausingade? Iko kudenga kune rudo chete. Saka zvino kuti iwe kudenga upinde. Nokuti iwe wati ndosina rudo. Dai une rudo iwewe dai waregerera vana vako. Idai vamwe sezvamunoita imi. Mashoko ewaye ndazokwadi haazati ari kunyepa, ndazokwadi mashoko ewaye. Kana musaregerere vamwe, muda kuenda kupi? Musikade vamwe, muda kuenda kupi? Asi haini ndokosvita zvo zvamudega ini handina problem nemunhu. Urata wega, iko kudenga kuchimba mese muri mutemberi imwe chete. Pana anenge ari kutemberi ari one. Church, kuti church. Vanhu vanenge vakaungana nei? Church. Kuungana kwavanhu vati kutenda chinhu chimwe chete vachinamata chinhu chimwe chete ndiyo inonzi chechi. Saka Mwari kudenga kana akutaura kuti chechi haasitaura kuti postori paJerusarema, postori paJohani, postori kupi, postori paBetsaida, akutaura kuti haasitaura kuti pana papa uko, haasitaura kuti kuAnglican uko kana kuti kuSDA uko kwete. Mwari kana akutaura kuti chechi panyika akutaura kuti vanhu vese vakutenda kuti Jesu ndiye Ishe, vakabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Mwari obva ipapo. Zvemubatire wenyu vanenge muchiita kuuka kwavanenge muchiuka nako, muchiita zvembiya muchisungana imomo, muchiisana mishonga, muchisungirana upenyu, muchiisana mumambiya, muchiisana mumaduri, muchidzurana imomo, muchitora mapikicha muchipisa, muchitora fodya dzemabute muchidira pasi, muchideketera. Mwari anga achitaura heti chabatana iri pamberi apo. Chabatana zviri pamberi apo. Ngokuti handida kukudzidzisa izvo. Shoko rinoti mwanakomana achamutsa waanoda sezvo akaona baba wake vachiita iye mwanakomana anozviitawo. Saka kana mwanakomana zvaakaiona muna baba zvichiitika, akaona izvo zvaakasiya iye atidzidzisa takuita zvisiri izvo isusu, zvinoda asi zvake.
Anzi ndichakurambai. Tandi kusiyei. Uko madawa ishe takamutsa vanhu isusu. Nekuda kwezita lenyu ovati makadaro asati kusiyei. Somonisha chana kasira ndikuziyei. Zita racho rashanda ramutsa munhu. Takadana muna ishaye munhu atomuka zvoshiwo asi ishanda ndikuziyei. Nokuti mumutsiva maita nezvamaita zvacho mauka. Nothing I don't someone. I got back to Sarah Jesu. You can afford to let him Sarah Jesu Muka Mulova. Nagai when I come to what are the Taranga in Nanga? My Traukaita Siri. What time you go back to say that? Go back to say that. Oh, why did Marita Mabasa telling you? Taisai, Takata go back to say that when I is our Yakafa. Mother, I don't know. Asa ramtume kama tuma Mungu kana takatuma rudo panyika ikata ngawe ne rudo itaza unozi yani ndaza unozi ita iwese za uleta Mungu itirawo kwabo za unozi ita iwewe tusoneka tuma inini anatuma wote mtema go back to say na mugrane baba ndamurana na brani murayani kweti sino bukino tudi vakwaro jino tondiniko tinovapfuura kudarika pazvivi here vanhu vese vatataura maivundisitodiniko fonerai vamunangagwa muvabvunza kuti naitodiniko nevanhu vane zvivya tine zvivi kuvadarika kana kuti ivo vane zvivi kudarika zvinotodiniko tinovapfuura here pazvivi kwete kana napaduku nokuti tambopa vose mhosva vaJudha nevaGiriki tavapa mhosva nai vafundisi tavapa mhosva vaparidzi tikavapa mhosva vaimbiri tikavapa mhosva varoti tikavapa mhosva vaprofiti tikavapa mhosva vanamai tikavapa mhosva vana baba tikavapa mhosva zvinotodiniko tavapa mhosva vanhu vesaka tichiti vose vakasungwa nezvivi vanhu ava sezvo zvakanyorwa zvichinzi hakuna wakarurama kunyangwe nomumwe nemumwe wavo hakuna unonzwisisa kune mumwe nemumwe wavo hakuna kana unotsvaka Mwari kune mumwe nemumwe wavo vakatsauka vose vakava vanhu vasina maturo hakuna unoita zvakanaka kunyangwe kune mumwe nemumwe kune mumwe chete uro hwavo uyu ndio uro wakashama kudaisi vakanyengera nendimi dzavo uturu hwenyoka huri mumiromo yavo mumuromo mavo uzere nokutuka nokuvava tsoka dzavo dzinokurumidza kuteura ropa kuparadza nenhamo zviri munzira dzavo nenzira yeugare havana kana kutomboiziva kutya Mwari hakupo pamberi pavo mashoko aya ngati ndeunyembe ndachokwadi ndezvokwadika vanhu havadi Mwari kuda Mwari kupfuure navo nokuti dai vaida Mwari pataiti anamai musaruke musoro vangasikaruke musoro pataiti musaminure vangasikaminure pataiti vazvidurire pavarume venyu vaizvidurira pavarume vavo varume vavo vati havana kuti havasvike Mwari nokuti dai vaisvika Mwari pataiti varume dai akadzi venyu dai vasina kuita masmall house asi vakaita masmall house navaprofiti dai vaida Mwari dai vaprofita zvavaipiwa vasinganyenge vakadzi vevanhu vaprofita kwavo dai vasikaite kuna matekwadokero dai vasikaite magobekisenda vaprofiti vacho asi kuda Mwari kuri kure navo muromo wewe wakashama kubvagamuchiri zvokudyazo zvinobva kuvanhu muromo mavo vakazara uturu kuti vanokuparidzirai zvakafa vokuparidzirai zvemani varegedza kukuparidzirai zvekutenderuka kutendeukai ushe kudenga kunoswedera tuita chechi endaivo nyora kutya Mwari hakupo pamberi pavo kubva kuvakuru kusvika kuvadiki kubva kunana mai kusvika kunana baba
kubva kune venyika chaivo kutya Mwari akupa pamberi pavo. Saka todiniko nevanhu vakadai? Muchatendeuka riiniko? Kutendeuka kwenyu kuchasvika riiniko? Nguva kana yakwana iyi hamuzotya here kuparara? Ndikugera kwameno tanguva ichasvika yekuzorora kwemumwe nemumwe. Mumwe anofa nhasi chaivo, mumwe anofa usiku nhasi adya sadza odzikwa nebhonzo, dzikwa nesadza chaivo, mumwe anodzikwa nemate ake izvezvi, mate kuramba kupinda paurwa taparatasaziva. Vamwe wenyu hamusvike mangwana, vamwe wenyu hamusvike next week, vamwe wenyu hamupedze gore rino Christmas yasvika. Asi mubvunzo mukuru ndeyekuti nzira dzedu dzakarurama here? Ngatiruramisei nzira dzedu kuna She. Ngatimutsvagei timudane achiri pedyo. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nemurayiro unozvitaura kuna vose vari pasi pemurayiro, kuti miromo yose idzivirwe nenyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Ndo murayiro watakada, kuti wese munhu wese anozvisa pasi pemurayiro achiita zvemurayiro chete anobva abatwa nemurayiro kuti asaite zvimwe zvinhu zvine kutenda. Anoramba achibatwa nemurayiro, iye vakuru obva vamhanya achiti zvawaita asi pamurayiro, omhanya nazvo kuti haune zvawaita asi pamurayiro, kuti ivo zvivi zvavo zvisaonekwe nemi, kuti musataure pamusoro pezvivi zvavo. Vanenge vachikubata ivo nemurayiro vachiti ara murayiro inoti, murayiro yazoti, murayiro yazoti, asi ivo vachityora murayiro yacho. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi pake namabasa emurayiro, nokuti zvivi zvinoziviswa nemurayiro, nokuti pasina murayiro vadaisingazive zvivi. Kuti kuuraya kwakaipa sei? Dai pasina murayiro unoti usauraya, ngodai tisingazive kuti chivi. Asi kuti zvatakapiwa murayiro wekunzi usauraya iwewe, murayiro iwoyo hauzati uri murayiro uchatiraramisa izvi. Nokuti hakuna nyama ingararamiswa pamberi pake namabasa emurayiro, nokuti zvivi zvinoziviswa nomurayiro. Asi zvino kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwomurayiro, kuchipupurirwa nemurayiro navaprofita. Ndiwo kururama kwaMwari kunouya nokutenda kuna Jesu Kristu kuna vose vanotenda, nokuti havasiyani, nokuti vose vakatadza, vakasasika, vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Vanongoruramiswa nenyasha dzake nekudzikinurwa kuri muna Kristu Jesu, iye wakagadzwa naMwari kuti ave muyananiso nokutenda muropa rake, kuti kururama kwake kuratidzwe, nokuti zvivi zvakaitwa kare kare zvaregererwa. Mwari achivaitira mwoyo murefu nenguva ino kuti arurame iye amene, uye uraramise uyo unotenda kuna Jesu. Zvino kuzvikudza kuri kubiko kwabviswa nomurayiro uri kubiko wamabasa here? Kwete, asi nomurayiro wokutenda. Naizvozvo tinoti munhu unoraramiswa nokutenda kunze kwamabasa omurayiro. Ko Mwari ndiye wavaJudha voga here? Hazi wavahedheniwo futi? Mubvunzo hongu navahedheniwo. Mwari zvaari mumwe chete ucharuramisa vakadzingiswa pamusoro pokutenda navasina kudzingiswa nokutenda. Zvino tinokonesa murayiro nokutenda here? Kwete, tinosimbisa murayiro. Saka nawe murayiro zvawakatizivisa kuti pane zvivi, isusu achararamiswa nekuti murayiro uyu wako. Murayiro wakazozivisa vanhu zvivi kuti aiwa watadza, saka murayiro uri kuti watadza. Asi kutadza kwako ukakuraramisa iwewe pamberi paMwari ucharamba une mhosva, nokuti wabatwa nemhosva yekusarurama. Asi kakururama zvako kwaine nenyasha dzakauya naKristu. Kristu abva ati wese achanga ari pasi pemurayiro, asi murayiro imomo anofanira kuva nekutenda. Kana atenda munhu uye achava munhu akapota. Saka uchiona murayiro uchiti usaba, usauraya, murayiro iwoyo unotichengetedza, wotizivisa zvivi zvedu. Watizivisa zvivi zvedu kune achadzikinura zvivi zvacho, idzo nyasha. Kana tadzikinurwa zvivi zvacho togova vanhu vakadzikinurwa zviro kwazvo pamberi paMwari. Saka hakuna chivi chemunhu chichagara chiripo, nokuti zvose zvivi zvakauya kuzodzimwa nemumwe chete,
mumwe chete, iye akapiwa simba racho rekudzima zvivi zvose naMwari muponesi. Aiwa nenzeve dzokuti wanga anzwa zvevamwe yavo. Nokuti kukudzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nokusingaperi. Amen. Amen. God's